Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. Pachinjava Panganayi by birth muprofita wedu wenhema is now an Uber driver ku Cape Town after being dumped by her American wife Lily Java, subsequently deported by Trump and rejected by ZANU-PF. Panganayi Java has decided to become a bold driver in Cape Town. Musakanganwe kuti Panganayi akamboita mbiri yekuita ndimi dzenhema achibira vanhu mari, akazoita futi imwe mbiri yekuti mbavha for ED, zvakazorambwa naED achitsika achiti wakawa akukanganisa pakuzoti mbavha for ED ipo paya akakanganisa because akabva aburitsa kuti timu vari kuba vese. So guys, handizivi kunoti kudii because takambotaura nezvimwe yachona kuti Pachinjava nemukadzi wake vari kudhiposa nenyaya yekuti Lily Java akawandikidza Pachinjava Panganayi muprofita wedu wenhema achirohwa kuSim 2 nemumwe murume. Right now tichitaura kudai Lily Java has deactivated her Instagram account. Haasi kufara nezvakaitwa naPanganayi saka ari kudeleta zvese. So handizi guys unoti kudii nazvo. Rumors has it vari kuti Panganayi problem mari aiwana kunana Mike Chimombe, sezvo vana Mike Chimombe vakasungwa saka mari haisisiko. Musakanganwa kuti Panganayi nana Mike Chimombe yanga iri same WhatsApp group, but paakangosungwa zvinhu zvakatadza kufamba zvakanaka. Akatomboenda Panganayi kunoona Mike Chimombe asi hapana chakabuda. As you all know, Panganayi atomboisawo akaseka akati Uber kuti kudii kwacho asi haana kupindura. Vanhu vakawanda they are busy trying to ask kuti ko iwe tiudze kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Asi nyaya iripo ndeyekuti mukomana akudhiraivha maUber, asi vazukuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Aripo mumwe munhu which ati iye ndandichitodya naye sadza musoro wemombe kwaPapa Joe manje abva atowana ride manje atosiya sadza zvakamuomera mukomana. Mumwe munhu akati his boys got arrested and he decided to focus on fake miracles. Kuma fake miracles ikoko ndokwanga achiita se achishanda achiba mari achidanana naLily, but problem Lily azoti ngatite divorce because iye anga achirohwa kuSim 2. Munongomuona mega Panganayi aifarira kutamba nevarume too much. Mumwe munhu uyu akati mbavha for ED yakaita kuti atorerwe chimuti, aufumure gure zvakadaro, so ivo vachiba vese. So guys, handizivi kunoti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo. Panganayi akudhiraivha mota kuCape Town kuiza an Uber driver, zvinhu hazvisi kumufambira zvakanaka. Ngatimunamatire muprofita wedu wenhema guys. Munongoziva mega akamboita mbiri, munomuziva kuti anga achivhaira zvisingati. Thank you so much, don't forget to subscribe.